my daughter's aunt and beautiful girls. Nezgara Jesu, hallelujah. Amen. Nokwa sana Queen Mother Vedu. Varipakati pedu, hallelujah. Nana Queen Mother, mufunge enyu. Kasinga gara om Buckingham Palace, asi vano gara munashi. Amen. Ebuti yebe muridzi. Wese zvipanyika. Amen. Pane zvimwe zvavakatochengeterwa zvekudenga. Zvichidawo zvisina kuchengeterwa ari muBuckingham Palace. Amen. Hareruya. Amen. Hareruya, hareruya. Amen. Right, Mwari vakanaka mufunge henyu. Ende ndoda kutenda Mwari nemukana wavandipa wekuti nditaurewo nemi sekupiwa kwandichaita naJehovha Mwari. Handina akawanda mufunge pabasa ratinaro. Shokora kawandisa rapambwa into us. Kungoti shokora mwari haro harina overdose. Otherwise, beno vangari inaro. Tingadai tichiti, honestly, aiwa ngatimbo indai pamshana. But nepanza wate kuti harina haro. And the program, ya mwari ino titawiro, titinge tini panu. Tiungane sesu neita vamwe. Aleluya. Kungane kuko sesu neita vamwe, ndoko taita, ndoko saka tini pana. Hallelujah. Amen. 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 Ndakwasa vachandi verengera vakutsedzenura. Amen. Vangeri chiti. Amen. Nezita raJesu, hallelujah. Amen. Now, nyaya iri panapa, so kunaka kwayo ndekuti. Tikaenda mubindu so. Tinowana munhu achitadzira Mwari. Munhu akanga achisoshanyirwa naJehovha. Chona ashika panguwa ya kutadza. Munhu anashika panguwa ya ano chaga mashizha. Ofunga kuti hunu wake, huno miskwa ane mashizha. Huno miskwa ane shinora. Huno miskwa kuna concept ya compost ya nge sati ya mahali. Nekuti deno haikana for 7 days hao. Mashizha yes at the start of decomposing. Asi choto mtochaka chorwa ne munhu. Akatari zakati it will be okay for now because it's still green. Hallelujah. Amen. Pane zvakawanda zvisingararami zvamufaro usingarasti so zviri kunakidza mwana waMwari. Asi zvisingararami zvazvo kwenguva. But mwana waMwari ari kufara nazvo mufungira. But Mwari vedu vanonyasha manje ndoga vaita sei. Ndopatinoona mhuka yekutanga ichiurayiwa naMwari. How can they come back to me pasina ropa radeuka? How can I be their God? This is kudaura ropa. Ndari wana ndo asimidza ndo afekedza. Kuti kushama kwa vaina kupere. Amen. Amen. Mutambo uno ndewe kupfekedzwa unhu watanga tisina mufunja. Amen. Hallelujah. Amen. Mutambo uno ndewe kuti tive vanhu. Isu tanga tisiniwa. Hallelujah. Nyaya kuti tina makumbo maere atinota left right pakufamba ndofunga kutaiwa ndiri munhu ayo mushoko raMwari takanga tisiri vanhu. Hallelujah. Amen. Pane nyaya yeropa mubindu. Ndakanzwa baba mutsa vachitaura nyaya ya Cain na Abel. But hamuna ropa mumajanga umu. Ndosaka zvakanetsa kuti chipiriso cha Kaini chigamushirike. But pane ropa apa. Mwari vanofara napo. Vakagamushira chipiriso cha Abel. Nekuti the blood was there. Kana ropa ravapo rinosunganidza ukama. Hallelujah. Amen. Ndopa munoona David na Jonathan vanosvika panguva yavanoti taita sungano. Pavanorangarira David achirangarira Mephibosheth mwanakomana wa Jonathan anoziva kuti aiwa ndakachekwa ruoko rwangu. Jonathan akacheka munwe wake tikakubatanidza ropa neropa zvikasangana tikaita sungano yeropa. Hallelujah. Amen. My blood in you, yours in me. Ndo ukama watinawo na Jesu. Hallelujah. Amen. Pakanga pasina ropa mumajanga. Amen. Vabachuvara vataura nyaya ya Abel. Amen ya Abraham. Tanzwa pamusoro pegomo reMoria. Pachinzai wachispe hako the sun. Nekuti pane Gwayana iro riripo iro. Hallelujah. Gwayana iro iro riri chiripo charaimirira. Several years later, tirikusika muEgypt. Amen. Amen. Mambonzo verse 1 zvairi kutaura ichita. Yataura nyaya yekuti tochidya pasika. Tiri muyi. Verengai baba chitsiva. Tsamba yedu yavhura basa tinoona kuna Exodus 12 musoro shoko ripo. Yes.
Wa Israeli wanorairwa kudya pasika. Ya. Simuna mukatipa wani. Zvino Jehovha wakataura na Moses na Aaron. Ya. Munyika yeJipita akati. Mhm. Mwedzi uno unofanira kuva mwedzi wekutanga kwamuri. Yes. Unofanira kuva mwedzi wekutanga wegore. Yes. Taura kuungano yose ya Waisraeli muti. Ya. Nomusi wegumi womwedzi uno. Mhm. Mumwe nomumwe ngatore gwayana. Achiverenga dzimba dzamadzibaba avo muri imwe neimwe iwe negwayana rayo. Mira ipapo. Munyika yehunapwa mudikani. Mwari havana kutanga vaburitsa Israel out of Egypt. Asi vari mukati menyika yehunapwa iyoyo. Ndoma anotaura Israel kuti ngaidye pasika. Haleluya. Amen. Nekuti pane nyaya yevanhu vari kurova yecondition yekuti kudya kwangu pasika ndonge ndiri mutsvene. We will never be holy, but he makes us holy. Amen. Haleluya. Amen. Ari mamukadzi manyika ya Egypt ari munhapwa iwowo anonzi ngaadye pasika. Otora irozi ngaadye pasika. Haleluya. Amen. Ndabvunza mai vari pano. Mune chokwadi hamusisiri muEgypt imimi. Kana mune hopedza munoshaiwa muri mumusha menyu baba. Inyaya yekuti Egypt yakakukombai. Mwari vari kutaura kuti there is no other way. Unotofanirwa nekuti kakunyudza 20 times 20 kana usina kudya ropa. Nekudya mwiri wake nekumwa ropa rake. There is no way salvation can come to your life. Haleluya. Amen. Kutanga tiri vakundikani. Ndozvoita kuti ropa raJesu rite basa. Nekuti kana tikatongova vatsvene ropa raJesu harisina chekuita. Haleluya. Amen. Ipapo mwana waMwari ndapazira asina mhosva mitsanyo yatingaita tikangova vatsvene zvachose simba raMwari harichashandi matiri. Amen. The blood of Jesus rova irrelevant. Relevance yaro is because muropa medu mune chivi chirimo. Amen. Amen. Pati ndopa taku na kuti titi ndinouya neupenyu hwangu kwamuri. Amen. Amen. Kuti ivo ndovo chivamutsa kuri. Ivo ndovo mutsvene ini handise. Ivo ndovo vatsvene isu hatisi. Muri kuona nyaya yakaitaurwa nababa nana baba panapa yavamwe vachitaura nyaya yeinstruction. Do you know zvainoita two men cooks will spoil the bread? Nekuti kwaMozisi nezuro mweya mutsvene waMwari uchiuya waitaura naMozisi yaka wataura woti Mwari vati hakuna mwaizojomoka nepasaidi achitiwo Mwari ari kuti haleruya. Now as God speaks to 30 people here, you can imagine how many instructions it's times if we can not harness it kuti vakomana izvimachatedzeri takuita izvi. Tinoita barira mhanya munomu. Haleruya. Ndati zvasiyana. Moses aiuya achitaura kuti Mwari vati. Hakuna imwe mai yaisimbe achiti ndiri panapa inini ochangu chiratidzo chati Moses. Imbomirai madzi baba Moses wangu Mwari wati. Ah. Kana kuti wewe baba anosunga achiti waiwa excuse me Moses inini wangu Mwari wati. Ah. Kwaingova nyaya kuti Mwari vati na Moses and that was it. Haleruya. Ndozvaiita kuti instruction iita sei. Ibude pamari pamunozwa tita mina mato kuti Mwari kana nesu vanotaura kana nemi munozevezerwa ngazvibve pasenda 1 message yova imwe chete tosimbiswa toyambuka sevana vamwari. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ndiyani pane zambara vafudzi vokugama. Yeah.
Amen. Diani kwa yeyu zaka akaita nyasha kwakuti ndisingamuzire hapana anogona kundibatsira pakati penyu serani muzingandizire munotoda kutanga mandiziya first kuti mugwesa ruoko muhomwe. Amen. Hallelujah. Amen. When you don't know me, there's no way you can extend your hand of help towards me. Amen. Hallelujah. Amen. But he says, I was there from the beginning. Amen. Ndakakuziva uchirukwa iwe uri mudumbura mai wako. Amen. Ndakakuziva ndakakuchengetsa kubva riri ropa. Saya zvinoizvi wakurarama nekuda kweropa rangu. That's only how you can receive your salvation. Hallelujah. Amen. Hamba pasi kwanyaya yeExodus. Zviri kutaura nyaya yekubuda. Tinoziya tese inyaya yekubuda murimo matiri muri kunzi naMwari tibude. Haleluya. Asi anotiburitsa ndivo Jehovha. Nekuti mukatarisa rwendo rwavo rwekubuda, kune akabuda achienda neimwe direction isina shongwe negore jena, akasvika pamatambudziko nyangwe abuda muIjipita. Haleluya. Asi pane vanotungamirirwa naMwari kushongwe namombe shongwe yamota inenge iri pagore jena riko vabuda vatungamirirwa zvoita zvakanaka. Hallelujah. Asari kuti idya. Ndiri kuziziva you are in Egypt. But ndiri kuti idya ndine Mwari who can come against holiness, righteousness yake against what I am saying. Ndiri kuziziva kuti mukati meguta rako so manzonzo asi ndiri kuti idya. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Shoko ramari rakataurwa pane zuro about forgiveness. Moyo wakaremerwa. Haleluya. Amen. Hatina mumwe anotidzidzisa nyaya yeforgiveness kunze kwake iye Kristu Jesu. Haleluya. Amen. Rega wataure nyaya imwe chete ndichizadzisa panga pachitaurwa kubva nezuro panyaya yeforgiveness. Do you know what? Kuti papaya patinotsikana konzi kana mada kutaura nyaya yeforgiveness mukaenda pamuchinji kwa Jesu achitaura. Jesu hana kuti matwaya ndakurakerera. Anonamata kuna baba vemasimba wose kuti yavi mari ndasiya kuti inini mwana wenyu kana ndatsamwiswa nenyika munagona kurwa on my behalf. But I pray kuti murakerere vanhu. Amen. Haleluya. Amen. Yours is to pray for the people who wrong against you. Amen. Hallelujah. Amen. Do you know paper tinoda ku exercise kuti I have forgiven you. I am not the I am. Amen. Amen. And unobvunza mukomana Stephen pabhuku ya Acts achitemwa nemabwe anonzi anotaura nyaya yepashete ndaona muchindagere kurudyirwa baba. Hallelujah. Ndamuona akagara kurudyirwa baba asi haati Mwari. Ndikuti Mwari ndaregerera vana vatondwa zvavari kuti aiwa.